nyararei oda badare oda badare katiterereyi tinzo mazita gift muchuchu bezasi katibeti chirara crispen muchuchu katipinde mudare takabata mari dzematare batanze veni muti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare ra Edmund Chigodora Zvese vanchatava chava chokwadi. Kwete manyepo. Mwari ngatitungamirire. Ugarani pasi. Matsananguranyi nawe. Pamusoro idare. Vakuru vese. Inini ndine dambudziko randiinaro. Rendiinaro. Kubva pa 2022. Ndichitanga kutora mudzimai ndakatora mudzimai vana mai varotaura kuka ndichapinda namurwizo ndakatora mudzimai ndikandogara naye ndakamuendesa kumusha asi ndamuendesa kumusha chaakaita iye ndakanogara 2 weeks ndobva ndamusiya ndamusiya ndobva ndadzoka Bulawayo ndadzoka Bulawayo iye obvandifonera achiti akagara 2 weeks obvandifonera achiti ndoda kudii ndakudzoka ndakuuyako asi panga achiita aiita kutaura kuya kune ukasha asi ndakamutora akauya auya chinja akatanga kundiudza akandiudza akati ndarohwa nababa wako ndikati rohwa nababa ndikanzi ehe ndikati munhu akasha ichi so ii ndakabva akazvitaura izvi ndakangozvitora sezvinhu zvisina basa tagara akatanga kutaura achiti ndaroiwa kumusha kwenyu asi pakati ndarohwa padivi pamusana nemakumbo asi ipo ndakangozvitora sezvinhu zvisina basa asi akatanga kutaura ndaroiwa kumusha kwenyu ipapapa akanga ari munhu uya kuita seunge munhu akungogara achirwara achichema nemabara asi ndakazopedzisira ndatsvaga mari ndikati enda kupi kumusha kwenyu unodi unorapiswa paakaenda kumusha kwavo akaenda akanogara mwedzi wese ariko asi paakazodzoka akadzoka akatseka anyora muviri wese asi zvada ndakabva ndamubvunza kuti ko makafamba sei iye haana kuda kutaura zvimafambiro akaita nezvaakanoita akangoramba akadero asi nekufamba kwenguva inini pandakagara kunga 2 days 3 days handichanatsi kuziva asi ndakanga zvonotarisa mubhegi rake ndakanoonawo mamuine kagumbo kehuku ndireke hanga handina kuziva so zvadaro ndakazomubvunza ndikati iyoyo chigumbo ichi chinoreve chii iye chinoshande izvi kazi mafuta endinodii endiri kushandisa ndikati ko zvindakambokubvunza kuti ko makafamba sei kumusha kwenyu hauna kuda kutaura zvakafamba sei haana kuda kutaura akangozvinyarara so tagara ipapo takagara sini ndakabva ndatanga dambudzikowo rekurota ndichiita ndakutanga kurota ndichiona makomba pamberi pangu so zvadaro so ndakaramba chingodaro iye ndokubva adzoka futi kumusha kwavo paakadzoka kumusha kwavo ndobva ndatanga futi kudii zvinhu zvabva zvatanga kuwedzera kurwara kuenda ndakutangawo kuita kuya kuya so zvadaro ndakabva ndadzoka ndobva ndabva kuchechi kwetainamata yainge ichinzi sungano ndobva ndanopinda kunonzi kuchechi inonzi mwasha so zvadaro ndakabva ndasvika ndobva ndatanga kunamata ndiri ukoko asi kunamata kwendaiita iye anga achiratidza kuti munhu anga achishungudzika because aitipopota misine nguva nyangwe gemenzi rangu anga asingadoti rigare pachena so zvadaro ndakaramba tichingonamata kuzodzimara ikoko akamufosa akati uya kupi kuchechi ukoko kutinamate naye fosowa ndakazomufosawo kumubata wabhaiginya obva auya asi akauya mwedzi umwe chete wechi2 akangoudzwa noumwe murume zvikanzi amai awa mutakati ava so zvada zvikanzi musamutaura kudaro nokuti anozokurumidza kutiza muchechi zvikanzi aiwa mutakati mukuru so tofanira kutomuudza so zvadaro paakangodzwa kudaro obva atodi musi wacho papato nemuzukuru wangu anonzi rungidzai atouya kutobatsirwawo nemba yake yanga ichimunitsa obva atoudzwa saizvizvo so zvadaro so ndokubva adzoka tadzoka kumba obva atoramba kutoya kuchechi kwake obva adzoka kuchechi kwaanga ari so adzoka kuchechi kwaanga ari inini zvaitambudza mandiri inini nezvenda ndichiona zvakabva zvapera panguva iyoyeyo so panguva yecovid apa pakatanga covid pakatanga vanhu kurambidzwa kunamata ndo pakazotanga dambudziko futi riya raa richinditanga riya raa richitanga ndishungurudza futi yanganga atova izvi takutopinda 2019 ndopayakatanga dambudziko iroro kusvika ndapinda mugore ra2020 ndope ndakazonga ndakuuya kumusha asi ndisati ndauya kumusha iye akatanga kutaura kuti waprofitwa kuchechi kwandiri kuenda zvikanzi uchadi uchapondwa nematsotsi kushuwa wamatsotsi ndakatombosangana wawo nawo akatombodii
ndakatombo down the feeling asi ndotenda mwari ndakaponeswa ipapa. Asi zvadaro so akazoti kune imwe church yainga ichiziziyo kune varume mukadzi vaitamba naye ndio akati ah ndakuti auyambo kuna matira. Paka ya kandina matira kaya kandina matira au akandimisa soda asi ndopenda kabanda to do nawo ipapa. Ndikabanda tanga kutopera simba. So zvadaro ndokubvanda chiti zvadaro so kubva ipapapo hazvina zvinozomboditira zvakanaka ndanda kuita senge muna viringi kamukati menjere dzangu ndinditi handisika chihwisisa asi chinhu chandinoziya chandinonyanya kunzwisisa nekuti ipapa pane chinhu chaitaura mukati mehana yangu asi kutaura kwechaita zvaindiudza zvekuita kuti itaso so zvadaro so ndopende katanga kufonera vana mukoma ava vari pekutanga ndakatanga kune apo ndichiwafonera ndikataura nezvazvo ndichitaura mashoko akawandisa kuti ndinga mawacha ndichavazivi ndikataura neavo vakauyawo kuzobva ipapo ndobva ndazobva ukoko takuenda kumusha uko ndakangofamba ndaizaufana nokutombodyaba unofanira kuti kunwa soti cheki kushuwa ndakagara mazuva anokwana nga mazuva matatu here ndichingomwa soti yaiyai chete ndichingonwa iyoyi so zvadaro asi but kufamba kwendaita ndainatsanzwa kuti muviri wangu pane zviri kuitika uye ndandisingatombonatsi kunzwisisa kuti ko chii chinonyanya kuitika andi kusvika ndasvika kumushawo kumusha kune zvakangoitikawo zvaaionawo nezvaidiwo zvichingoitika ukoko nekundikati zvazvakawandisa asi zvakazombo ndopakazomboteni ndakazomboshandirwa zvikabva zvadzikana dambudziko randinaro inini nderekuti usiku ndakawata tingati nyangwe masikati mune zvinhu zvinofamba mukati memuviri wangu kungava kumusana mumaoko munozoti pane zviri kufambamo kune manzwi andinonzwa futi anotaurwa mukati mehana kune kurota kwendinorota kana kuti ndogona kungorota sekunge kutoomoka chaiko chaiko kwozoita kudzimwe dzenguva ndinodhonzwa nhengadzimwe dzenguva ndinodhonzwa kudaidzimwe dzenguva ndiri kune chinhu chiya chinofamba nemuviri wangu chichiti zharara asi kune chozoteera chosvika chovhara mhino iyi asi kana chakuvhara mhino ina ndakutanga kunamata ndichinamata asi panozoita munhu anouya achindibatsira pakunamata paipa ndope ndinozopepuka ndobva ndasimuka ndasimuka paipa ndape ndinogara nokunovandisina kana simba chaio chaio pandinosimuka paipa ndobva ndagara asi chinhu chachi hachigoni kumira chachakuda kufamba kuti chinodi ndinovhara kuti imwe mhino ndobva ndinosumuka ipapo ndobva ndatanga kusesera ndichibuda pakunze ndabuda kunze ndobva ndafamba ndogona kutsvaga kutonovata nyange kune imwe imba zvakanaka ndodambudziko ramuri kusangana navo orit saka bvunzwa wangu wokuti avo ndivanani venyu avo ava ndivana mukoma orit zvakanaka avo munoitani nda kutaura chokwadi pamberi pedare raidhi mechigodora zvese handichataura chava chokwadi kwete manyepo mwari nganditungamirire ugare nyubasi kwana mai vari kutaura kuka zvese handichataura chava chokwadi kwete manyepo mwari nganditungamirire ugare nyubasi vakatoti 2019 ndiri kubasa kwandoshanda kumarondera vakatifonera usiku ndakumaround 4 achingava neruzivo here ekuti satani zinhu vakamboijoiniswa sei uye kana kuti vakajoiniswa nani inini sekuziva kwangu mudzimai wake vakanga varevisi wakanga inai chekutanga ndoda kuti nditaure nemini chida imimi kuti muzive zvesatani zinhu makanga mafamba muchizvitsvaga here kana kuti makanga muri kuona hunhu hwaakanga ari takato paakatouya andifonera kumaronda ndikati handikwanisi kuti nditaure newe uri uko kwachinditi ndiri sekuru inini chichi ndikati watanga uita sekuru wangu vanhasei uya tisangane kupi kumusha ndobva atouya akatouya ndimunin'ini wangu ndiyo ndakatotuma ndikati ndautora mufana kuti uyu unogara kucholocho ndikati ndautora mufana uyenayeko kumusha vakatouya vese nemukadzi wacho saka pakanetsa zvokuti takada kuzama kumubatsira tikatoenda kumaapostori vatakaenda iye aitoda chinganga tichiramba tichiziva kuti tikangoenda nayo kuchinganga anogona kutikunda kusvika tazoenda patakaenda ndobva tazoona kuti isatanizimu
Zvokuti pandaka zvitaura pamukadzi wacho anga asingazivi tichazvibata akatovhunduka. Zvokuti tirianhesa akashamisika kuti munhu unojamba akagara chirudzi. Mukadzi wake aripi? Akatodzoka musha kwake. Musha kwake ngepi? Kubira waiko anga varira mudhoro. Oraiti. Iyi nyaya iyi ingakwanisa kutitorere nguva asi musoro watata anayi. Isusu panapa hatitongi munhu totonga nyaya. Tambudziko renge riri pamunhu. According netsana kuzonza pohwane uyu dziri kuedza kutsanangura dzichiti izvo kune hope dzaanorota kune kakurotomuka kaanoita kune chinofamba mumwiri make nongu nhengo yake inodhonzwa ndozvaanga arotaura tatiri kuzvizwa teseka shireva kuti pane kakurotomuka ikakako kakuti zharara kari kuitikako hope dzinorotwa idzo kutorota ari kune dzimwe nzvimbo dzesatanism zvichiende kuorewa koti unhu hwaari kuita pane mashandisiro aakatadza kunoita zviri maringe pamutemo wesatanism zvivo zvaende kopesana zvaakutoka problem paari tichiende kobva ipo papo tinoende kopinda futi pakoti nedzimwe dzenguva vana mukoma munokwanisa kunga muchiti isatanism muine zvemunoziva zviri kurwadza munhu zviri izvo pakoti zvingava muine zvemwakabata mungakwanisa kuva zviri zvedzinza zvingava zviri zveukama asi kuti mupinde mukati mwazvo zvinenge zvichikuremerai saka ngatiti isusu kuuya kwaaita wazvipereka ega kumberi kwedare wanga ari kushayiwa semataurire emaita kuti kufamba kudzinganga takaonora tingawirirani ngaifambe kuzvipostori ngasvikiri pekuzobata era iyoyo uri kuzviona ega pache zvake kuti ndotaura nana mukoma wangu hatikwanisi kunga tichiwirirana pamusoro pemhosva yandakadini yendakaita saka zviri nani kuti ndobombera mukati medare nedzimwe dzenguva ndingapuwe gwara rekuti ndiite zvinikandirerukira ndikwanire munhu arikaita ndombomira ndakadaro kumurimi ndode kuya pauri iwewo shamwari iwo mudare munomu tinoda kuti tibatsira nematambudziko achiita zvakanaka pamunomira pamberi apo muchibata nzee dzenyu muchipika apo munenge muchida kutaura chokwadi pamberi pedare mudare rione kusungura iwewe ndinoda kuzwa chokwadi chinoda kubva pasi pemwoyo wako zvo kana paine zvakaitika nenguva yachoyo uchifungidzira kuti dzimwe dzenguva zvinokwanisa kunga zvichindibatsira kana kuti wakwanisa kujoinizwa usingazivi kana waona kuti ndo zvakaitika zviri izvozvozvo usingachazvidi ndiri kuda kuti ujeke pamberi pedare rineri kuti zvakati nezvakati nezvakati edmini zvakamira zvakati ndoona way forward yekuti inini nehama dzako izi tione mabatsiriro etinokuita kuti zvinhu zvimire zvakanaka musati pamutsanangurira fugamuri yakambosvika pamba vangu ichida kuedza kuti ibatsiridzwe nekuda kwedare funga ratisingazivani kufunga funga makatondifonera mukati ndada kudini takurobatsiridzwa funga nhau yababawa ndakaitsanangura nhau iyi inhau paenda kunoita nhau mbiri ndada kunoita pavaria pane nhau yesatanism kwakuyo nhau yemukati womechi edzinza asi nhau yesatanism manje yaenda kunoti vakajoiniswawo nemukadzi nekuda kuti vaiti vakaya mukadzi akarutsa zvaarutsa murume aidini iye ndiye aibva adya zvi saka pakaenda kunoita satanism yakanga iri paya kusvika pakunhau yekutsanangura kuti gumbo reshiri ranga achitsanangura kuti ndakazoona riri mupesi make rakatorostwa rakatogadzirwa rakatoomeswa rakatooneswa iye atobva kumusha kwani mukadzi atobvawo kumusha kwani pake saka pane nhau mbiri dzekuti nhasi iyi femiri yakuenda kunoti iyi yakunonetsa kuti aiwa iwe unoziva zvaunodini nekuti mhepo yakanga iri pauri yakanga iri pamurume uyu yaitaura asi yaitaura nechirudzi chisingadzwisika mukati chimalawi chingachii asi yaitaura zvinonzwisika kuti waitanesonzwisa kuti aiwa nhau iye ari kutsanangura inhau yekuti ari kuti inini ndakadya zvakati zvakati zvakauya nemukadzi zvaiti akarutsa ini ndodya chii nhau ipi iyoyo saka wakasvika pakuzoseparaitana kuti ava vabereki ava hama dzekumurume nyama dzemukadzi hama dzekumurume ndi dzakati aiwa mukadzi ngaadi amboenda uku ave omboenda uku otombobatsira hama yedu tomboibatsira uku ave ombobatsirawo chii hama yavo
ndoma mira akakaita nawi saka paenda kunoita nahumbiri dzekuti zvingi zvirimo zviriwo mumusha mawo zvinonga zvinoti zvidinio zvipatsanurwo zvimire zvakanaka kwakuyo iyi nhau yemukuti mukadzi waakanga akarora ndiye akanga munhu saka nhau ingoripo ngekuti yecommunication akangofona kana akaita sei panongodamburwa network yavo chete yekuti varege kucommunicate varege kubatana uyo akaita zvaanoita uyo anotedzera uyo akaita zvaanoita uku zvino uyo obata uyo ndo nhau mamiri yakaenda kunoita chakamiri maonero andakaita ndofunga ndandiri kundotaura kunga ndiri kuprofita nao ndikati pane nyaya mbiri yesatani zvinhu nomusha mwenyu unode kuti munge muchivhenekwa munoti mwakamira sei saka chandiri kuda ndoda kuti uyo anditaurire egawo zvakaitikawo uye tingatindapedza kusangana nematsotsa ndikazokuenda panyaya yesatanism zvakafamba sei kuti ujoiniswe pasatanismpasatanism ndingati hangu handinatsi kuziva sechendinoziva ndechekuti kudyiswa ndokwandinonatsa kuti ndakadyiswa ndiwakadyiswa chii iye anga asingatauri munhu anga akasindimara mwoyo wake nyange mumba chemu anga asingatauri asi bat chendinonatsa kuziva ndechekuti akazotaura imwe wedhi akangofara akati yoo waakutongwa kudzinza rekwedu ndowedhi rakangondiudza ndakangozvitora futi zvinhu zvichi zvingori simbo uye pendiri kuti pendakanamatirwa neiwo varumavo ndopendakadonha handiti ndadonha ndopendakatanga kubva ipapo pendakasimuka ndida handina kuzombozwa kuti ndingati ndandisinganatsi kuzwa kuti chii chiri kuitika kwandiri asi bati kune mashoko anga akutaura mukati mandi nokuti nanasi anototaunyaya iri apa ndeyekuti iye pakujoina kwaakaitawo kwakanzi hausiri wedzinza iri ndosaka anga akuti tisusu atishandire tiite mutupo umwe chete nokuti pane zvaaida kuti ashandise paroko saka iye kutotaura kwake akanga achinja mutupo saka wanga asingachagoni kugamuchirwa nyange mumusha nokuti paitoya kumusha kwatakakurirawo kwaitoti baba rundirowa iyeyo akataura zvepaaudio saka pakazoite kuti iye pakupupura kwakazomboita akatizvo pandakauya kunoku here hamheno zvaakaita mutupu wemudzinza remukadzi mukadzi acho mhuka yacho yakamutenderera hamheno kuti aera achi mupofu hanzi yakauya yakamutenderera kumusha kwedu hanzi yakokaidza achitenderera saka uchiminzi wakanga atosiyana nedzinza redu ita sekunge pane separation right imiwo se hama regai tiigure nyaya iyi nekuda kuti isusu tine tichitoona muono wakakurisa regai ndimbokuudzai muono uya nditori nawo tikaramba tichitaura kuti satanism inovhiringa maindi yake inenge yakuda kutotora ngekuti kana tikada kuigofa panapa inogona kubudirai tikafunga kuti inyoka iyi ari munhu regai ndikutaurirei zvataakuonera kumberi saka toda kudzoka panyaya inoti imimi munozviziva kuti iyi hama yenyu iyi maakutozviziva kuti kuraska njere kwaakutoitika isatanism yes mhepo kumusha kwenyu iriko sengoti ukaona ropa rako richibvuma kujoiniswa zvinhu izvi inyaya yemhepo dzemumusha midzimi inenge yafuratira handitika so tozoti izvi tichazvigadzirisa but so far nekuti iyi ihama yenyu maona sekuti akusungisai kunokudari but inyaya yekutsvaga kubombera kuti pane nguva yazvinombopembenuka kwakono ndingasvika sei muhama dzangu saka inini pandoda kuti munzwisise hama iyi ngepanoti iri ropa renyeri musaramwa muhama yenyu asi nyaya iripo yayo yekutoti totoramba tichisimuka satanism hairapwi nhasi chibva yatoperaba ane muri undizwisani especially kana akatombodya zvidyiwa zvanga zvichitaurwa panapo unamburwawo ndoda kutaurira chokwadi kuti panotoda kurutsiswahe kusvika zai racho radi futi rabuda zai resatanism rakangofanana nezai rinobuda pamunhu ane pfari mandizwa saka zvaakuda futi kuti asvike chaipo kusvika uyo arutsiswa ozobviswa honye inenge iripai ndoobedzi pane makii ekuti kunyange kana izvi zvinhu zviri zvisati zvabviswa izvi zvikashayikwa pamunhu anozvigona kuzvibvisa izvi chero nguva inoitwa satanism nevanhu vari kublawayo ende mufanira zvakuti mukadzi ukuzojoinise murume une akamujoinisawo inetwork yekuti mukaenda kuharare kudai so shefu wake une queen wake unenge ariko mukade kuenda makadai kuchimanimaina zvishamisi kuti kune one une link naye iye asikatovazivi ani munoona zvainoita saka ndiroda kuedza kuonesai kuti paakuda kutosimuka naye ende akavarayirwa because kana mukamurayira kuti nhasi yachaita akutofamba satanism inoenda pasaiti munosvika naye uko ikazanobuda ani muri kuona
waudoti mimuwe nekea na yase hama yenu. Baku mtora. Baku shandira hama yenu. Icho kwa nikuti pano joins wa munu. Nekenu mbukutora katika na kwangu shakambo yetika uchechu. Dinoto wani mwana katombo budiri wanayo. Asa itaura kutindakase uraya mai. Endo for sure meja anotu ama ufiki maviri. Aka vaita accident mchikufu. Kiasi ndakati kudini. Ndanda uina. Ndakaso poshi. Saka tuto kuone saichi mchicho kwadi. Kuti ino tanga kuenga nisa hama ne hama. Kuti muone kumurangwa. Kuti aone kuchinji kwa mutupo. Andi mkona bana nyecho. Saka imimi mwe. That's why iso to kudai zainas dare kuti sekuru. Wasika chakone sana mkoma ba. Andi mkona bana nyecho. Saka uyu hadi kurangwa ba. Musasa darse kuti akanga zambo tikwize ano tituka. Ano tishora. Ano taura shinoti. Andi mnona. Enda tikarabati mfunzuruza. Ano lasika maindi. Mruwana, nekuti haidi kuburiswa. Na ikuri kwedu. Maizona kuti abvunzikiba. Uno gofka gofka. Kuti one kubuda. Saka uyu hadi kurangwa inini hama inini. Kuto batana pacheni kuti todi inai. Nekuti akapembe nukandopa anofunga kudari. Bati chika kwiza otherwise. Chika ngotanga kunyama nyamuru waparake maka gara ipa papu. Moto unu nyaze nyama chato pindrani. Mungaji dari suyarumi. Munando abatsira. Yes. Hakuna tsananguzo dzinopfuura pa pamatsananguri anga ari kuita nokujekera kuti zviri pari apo panele satanism. Saka zvakuda pane munhu anobatsira. Uno believe mushane here kana kuti chiprofit. Ngati chinyanya kuti chiprofit chinenge chiri nani nekuti zvechiano zvinenge zvinotinetsere. Ndino kwanisa kuti ndiite inini ndizvokudai. Nyanyinga nditorere nguva yakareba. Madezi ekumabasa kwenyu akamira sei? Aiyo zvinguva hatina tidi kunyepa. Munozviita sei? Sezvauda kuti tange tatomboronga uchiona kuti. Ndandoda kuti handisi kuda kuti ndipedze nguva. Ndoda kuti mutorane neuyu. Okupai vanhu vanobatsira wezinata. Handizvo. Kirwere chiri pane munhu. Zinata inokupa yang'anga, inokupa chiprofiti. Motaura muri mukati mematare iwayo. Dai zvaikwanisika kuti maiwa muine nguva yamunoenda kumusiya, mwamupinza mune munhu anokwanisa kumubatsira. Muzoke kumabasa kwenyu. Muchichizwa kuti zviri kufamba semuchikomunikira nemunhu iyena. Mazwa pane vairi vatatu. Munoti wakakodzera kubatsira dambudziko iri ndiani. Muchirwa zvakanaka. Iye wacho nganga ari munhu anobatsirika semunhu avaine dambudziko rake mudani. Zvinhu zvinoreruka. Ndobvunza nokuti kwati dzipaita nyambi. Handizivi. Ndikakwanisa kumusiya ari ega. Ko imwe nyaya ikazobuda. Ndinotifunga tiripo. Ndaikumbiroti tione kuti isu tingatsvaga sei tinge tiripo. Chandinoita inini ngechekuti kutsvaga kwamunoita munofarwa kunga muripo. Imwe rimwe riri kuenda kwabaya shiri mbiri. Muri kufambira nyaya satanism nezviri kunetsa umusha. Kuti tiende kubvisa satanism toedze kufambira zvemusha tozvigadzirisa zvoita zvakanaka. Murasa kundizwisisa. Saka ndoda nguva yekuti motorarane awa muchibuda muground motaurirana nditonoti chii chinotora nzvimbo. Iwo anoziva chindipa feedback kuti akomana enda zotaura nori zvadai zvadai zvadai. Uruzwa here shamwari. Kana wati wauya kudare kuti ubatsirike ndokubatsirika kwacho. Hapana kubatsirika kunopfuura ipapo. Hama tenda Mwari kuti hama dzichiri kukuda. Dziri kuda kuti ubatsirikane. Ukatarisa zvauri nezvona vamwe vako izvi hazviratidzi kuti muri vana vamai umwe chete kana baba umwe chete. Wautonga wakura iye nhori. Nhori ndoga ndiwe mukuru kune ava. Zvakuite zvakuita kunga zvinonzi iwewe wari kukushungurudza, wari kukurova kukuroya. Wakaromba but zvimwe zvinhu wakazvitsvagira wega. Nemaponzi ponzi. Chiita kuti zvawakazvitsvagira wega izvi zvisururuswe. Zvasururuswa moya motarisana nezvemufamily. Mozvigadzirisa upenyu hwako hunokuitira zvakanaka. Mukadzi rotorora mukadzi kwayo. Watoona wagadziriswa, bvume kugadziriswa, waona wagadziriswa, chibva watosvipa kuti puu. Kwaru kwaru tsve. Urasa unizwisisa. Nyaya iyi ndine example imwe nyaya yakabva kuitika manje manje Washington ine namba dzake chatsvaga kuzita racho rakazani munhu akabatsira munhu iyenawo vanhu vevo 2
Mwana wakatorwa nenjuzi mugomo aine 11 years 9 years akaita 3 years kwaakanga ari achitsanangura kuti wakanga ari panzvimbo yakasvipa kuti tsva isingaoneki kuti dhoo riri papi zvakamera sei zvawakanga vari kudzidziswa ikoko mwana yena wakanga arudzidziswa kudya vanhu pabosha panapa kana anoteera anofolowa YouTube achiinterviewa mwana yena achibva ikokoko kwakauya umwe muprofiti wakaenda kohuya muprofiti yena ndiye wakaenda kuti mwana yena abudiswa kumapako ikokoko noumwe munhu wakanga arimo wakaobuda mukomana wakaintavhiwa naye wakanga ari kutaura kuti mukomana yena chimutarisa inini nditori mukuru kwaro chindomona wakadai nouya asi wakanga ari kutaura ipapo ichitaura kuti pari pari pendiri panapa ndine 8 years ndakafa kumalawi ndikauya ndikamukirwa mozambique wakaizwa wakatarisa wakateera unini iyoyoka vanofara kundikuitinisira akati zvikanzi nyama yamunofarira ngei bhizi kazofarira kundike zvii ndikadii nemaoko ndiri kunyepa here pane akaiona vhidhiyo iyoyo ari kutotizwa mwana ane 11 years kutizwa nevamwe vana vechikoro vabereki vachiti musatamba naye unodya vana same applies to you woshapesera wari zvimwe zvatinoita zvinotikanganisa mukati meupenyu budai mukati mwazvo budai mukati mwazvo chemusina kudzidziswa nemubereki wako usachiita wona hama idzi dzaakutokutya ukaonawo kutaura mukoma ako akakusereza mukuti sekuru wari kutoona kuti patane one vision nenyaya satanism akutotyaura kuti petinoende kobure sadza ndikamuburire pleta yake ndichiburawo yangu pletawo yekumva kwangu uchaende konditsvetera wakanyama kemunhu ndisingaoni ndikaujoinidzwa hashati uti utokona padhuze pako dai uri umwe munhu mwana wamai teerera zvandiri kutaura pano pinda pasi petsoka dzana mukoma wako wakufambira upenyu hwako usaramba kufambirwa usaramba kubatsirwa pasina mazuva mairi upenyu hwako unokuitira zvakanaka tiri kuwirirana ana mukoma acho tiri kuwirirana here toranai nemurume muende panza waonese then ndenge ndichida kuti pamusoerusa 11 ndirodawo mhinduro yangu wanofi munogona kutumana ndakuti pamusoa 11 pamusoa 15 Да, я не могу, наверное, в комнату.